ukasvika kumba muna ndakanganwe chemba mumba wasvika warasha ndasiye chemba usagoba matema babako nembezo muzukuru mbezo yangu ya unopfekere pano ni pepe muchisuwi wazizwa musabate huku dzambuya yenyu ba musari yaba kwamayo nini munoisirwe chefu chikafu chandakasiya chiri muhozi musatorapa pane mukaka wandakasiya uri muhozi honde kana mukarara musavhure madhobha honde hazi mazanda etse eunoni yaweya mambo yaweya mazizwa akada kuya chiti wazinotenge musatengesa baiwa yaya mazizwa machena aya imi munogowe shuka yangu munhu akauya achiti shuka munoti mhai hapana ba musagowe shuka ba honde alright mushuka ndasiye mukabati pane mabhuruku angu andasiye pawaya uzomatora umapinze mumba Hanya pukumba watora zvizvo baba kwase chitupa chiri pai chiri mwadro unongo simudza pane maoni nawo dai maisi ndaba alright maisi ndaba